Right, and the book of Genesis chapter 9 verse 20 to 27. Moverenga chapter 27 zvekare verse ya 4 beds. Titerese kana rakuverengwa. Zvikuru sei kana usina pokuverenga. Genesis chapter 9 verse 20 to 27, chapter 27 verse 4. Dana Genesis vega. Chaverenga kuna Genesis chapter 9 kubva pavhesi ya 20. Noa wakatanga kuva murimi, akarima munda womuzambiringa. Akanwa waini akabatwa, akazvifukura mutende rake. Zvino Hami baba vaKenani wakaona kusasimira kwa baba vake, akazivisa vakuru vake vaviri. Ipapo Shemi naJafeti vakatora nguo, vakaisa pamafudzi avo, vakaenda manenda shure, vakafukidzira kusasimira kwa baba vavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarira shure, vakasaona kusasimira kwa baba vavo. Zvino Noa akapengenuka pawaini yake, akaziva zvaakaitirwa nomwanakomana wake muduku. Akati, Kenani ngaatukwe, uchava muranda wavaranda kuvakuru vake. Akati, Jehovha Mwari waShemi ngaakudzwe, Kenani ngaave muranda wake. Mwari ngaakurise Jafeti, ngaagare pamatende aShemi, Kenani ngaave muranda wake. Mazvita. Chapter 27 verse 4. Genesis chapter 27 pavhesi ya 4. Undigadzirire nyama yakanaka sezvandinoida, uye nayo kwandiri, ndidye mweya wangu ukuropafadze ndisati ndafa. Mazvita. Zvakanaka masikati ano timbopa Jesu chipo chekuombera. Ndoda kudzokorodza kufara zvekare nekuda kwehama dzedu vari pakati pedu vagamuchirwa kare. Asi ino somushumiri uye somufundisi handingakwanise kuti ndishumire ndisina kugamuchira vaita rudo rwakadai nokuratidza shungu dzokuda Mwari. Mwari ngaakumhedurireiwo chenyu chokuenda nacho. Handitika? Mwari ngaakuropafadze muzita raJesu. Hallelujah. Nawiri pano. Riri kuuya izwi rangu handiti? Maita basa baba. Zvinhu zvakanaka izvi. Wezuku ndanga ndichimborova original je. Sombokosora sombodidi. Vanhu vanodikanwa muchecha. Vabate emotion naye. Muwapewo mari yekoko. Hallelujah. Pano pane nhau yakaitika. Rega nditange neyaguma kuverengwa. Mazwi ataurwa nababa vachiudza mwana, asi vataura vamunhu wechikuru. Bhaibheri rinoti zvino Isaac wakanga akura, asisanyatsoona zvakanaka meso ake. Pakuziva kuti ndakura, wakaziva kuti nenguvawo yepanyika yashoma. Asi chinhu chakaipa chandingaite kufa ndisina kusiya ropafadzo kumwana. Ndobva baba vadeedza mwana Esau, zvikanzi ndoda kukukomborera ndikuropafadze, asi heino icondition. Ndoda kuti uende unonditsvagira nyama yemhuka zvaunoziva kuti baba vako vanoida. Kana wauya nenyama yemhuka ndadya ndigokuropafadza. Hurukuro iri pano haizi pakati pasekuru nemuzukuru vane ukama hwekure. Ndibaba nyakubereka nemwana nyakuberekwa.
But baba vagonzwa godo kuti andingopa mwana makomborero asina chaita. Ndiye mubereki, ndiye muridzi wemwana. Asi ane paanonzwa kuti ndingasve ndafa ndikaenda nazvo than kuendesa kusina chakambobva. Yanhasi kana ukaiteerera uchazoti okay, ndo pairi kubopera mabhureki nyaya yangu. Aidi kunzwikwa yandiri kuparidzai. Ende uchashuta BP igodzika igoshuta ini ndichitaura bedzi kusvika wabvuma wabatsirika. Hallelujah. Now, pana ndokubva wamhanya kunotsvaka nyama yemhuka iri kudiwa nababa. Achiitsvaka waingoti chati pfocho pfocho. Waiziva kuti ndikabata icho ndo chichakonzera kuti makomborero abude muna baba achiuya kuneni. Saka waitandanisa mhuka yake aine shungu. Achiitevera mumashure waiziva kuti ndiri kutandanisa ropafadzo. Hallelujah. Painenge ichijamba makwenzi ichipinda nemuzvikova anenge achiti uri kutamba iyo. Ndinokubata mudhara asati afa. Udyike baba vandikomborere. Saka chiri kutandaniswa chinenge chichitizawo. Ari kutevera achiziva kuti ndo condition ndo chiri kudiwa nababa ichi. Saka hapana nyaya kutamba nayo, musango munenge muri mhere. But baba pavataura nyaya iyi mai vazvinzwa. Ndokubva vanoudzawo mwana mudiki, nyamba ndiye akanga amukuru. Zvikanzi baba vako vakuda kuropafadza Esau asi ndoda kuti iwo uropafadzwe panzvimbo yake. Now, chimwe chitsotsi chese chatichaita ngatiitei asi chiregedze kusiya nyaya yenyama kunze. Chenda unotora nyama tibikire baba vako vagodya varopafadze iwe panzvimbo yamukoma. Now, ipapo ndo paita nyaya. Baba vaita 1, vana ndokuita 2. But baba vari kuti ndisati ndafa ndoda kusiya ropafadzo pamwana mumwe chete. Vasinei kuti ndeupi wacho asi wazotanga kuuya nechekudya. Imi makazvarwa makawanda kumba kwenyu imi. But kune 1 wenyu achamharwa neropafadzo yavabereki. Kwete mese 1. Zvikuru sei achizodyisa baba kukunda mumwe. Ndichakudzoka ndikokutsanangura zvakanaka ikoko. Kuno kwaita futi imwe kubhuku yaGenesis ikoko. Noah wapukunyuka mvura zhinji nevana vake vari mungarava. Paakabuda nezuva mvura payakaserera. Bhaibheri ndo parati zvino Noah wakatanga kuve murimi. Ndokubva atanga kurima mazambiringa. Zvekurima mazambiringa manje kana akurimwa zvekurimwa munhu paanosvika paanonzi waamurimi. Ipapa ndo vega vari panyika nemhuri yake. Asi waamurimi zvekurima mazambiringa. Warima mazambiringa Bhaibheri ndo parinoti zvino wakanwa waini. Chaakarima ndo chaakanwa. Wakarumwa nechekuchera. Ndokubva waini yamudhaka. Ndokubva wanopinda mumba make. Haana kunorasira mbatya kumaraini. Wakapinda mumba maniko make ndo maakarasira mbatya. Ndokubva baba varara zvavo semunhu ari pamba pake.
nyamba kubuda kwaita baba muareka vakanga vaine vana vavo vatatu, mumwe wainzi Hami, mumwe wainzi Shemi, mumwe wainzi Jafeti, vari vatatu. Zvino panguva yekunge baba vari mutende mavo ndo pakaitika nyaya. Ichi chifana chinonzi Hami ichi, kunyangwe Bhaibheri richiti ndiye wakanga ari mudiki, asi rinobva ratanga rati Hami baba vaKenani, kureva kuti atomubereki. Ndokubva anopinda mutende makavata sekuru baba vake, ndokuona kuti baba vakavata asi havana kusimira. Ikave nyaya yakamunakidza zvokunzwa kuti ndoudzane kundoudzane. Vachabuda panze kunanga kana vanga vari kumunda madzikoma kana vanga vachifudza mombe, ndokusvika achinzwa kuti ndaita latest. Tibatsirane kuseka nokunakirwa. Ndapinda mutende mababa ndaona vasina kusimira. Izvozvi zviri kunakidza mumwe mwana, vamwe vana vakabatwa neshungu, but imhuri imwe chete. Ndokubva Shemi naJafeti vanzwa nyaya, havana kuona, vakanzwa bedzi kufamba kwenyaya. Vakati zvino inorapwa sei nyaya? Ndokubva vatsvaga jira ravakatsvaga, ndokubva vaenda nemanhendeshure, nekuti pane tende rababa vaipaziya, nepaivata baba kana vapinda pamukova vaipaziva. Ndokubva vaenda nemanhendeshure, hakuna akaona. Ndokubva vanokanda jira nokuzotendeuka baba vafukidzwa. Bhaibheri ndo parati asi havana kuona, nekuti vakauya nemanhendeshure. Baba vachipatika pahope dzavo, zvanzi vakaziya zvavaitirwa nemwana Hami. Kudhakwa zvekurasa mbatya, asi vagoziya zvaitika vakavata. Vachimuka ipapo kana waterera zvakanaka, panzi baba vachimuka vachiziya zvavaitirwa naHami nemwana mudiki, vanoti Kenani ngaatukwe. Pataita nyaya ipapa kudhara, asisiri aseka wakutukwa bedzi, nevana vacho ndo vakumuka vachidini, vachitukwa. Zoreva kuti nhau ikai pane chakavanzika chofana kuzikanwa muchechi pamusoro pemubereki. Munoziva here kuti kune ropafadzo yomubereki, kugozoita imwe ropafadzo yaMwari. No wonder why Jacob paakaropafadzwa nababa, still wazosangana nemutumwa akati handikuregedze kusvika wandiropafadza. Zoreva kuti pane ropafadzo yemubereki neropafadzo yani? yaMwari. Chirega tinyatsopukutana zvakanaka ipapa. Baba vaziya zvavaitirwa vakavata kuti pane mwana apinda muno mani. Ndokubva akomborerwa, kunakidzwa neni. Ini ndiri kufunga kuti rudzi rwese rwakaipa rwaparara nemvura nyamba kwaita rumwe rwayambukira. Zvinotosetsa naye kuti baba vanoshama mwana agonakidzwa. Pamusoro pazvo hauzi udiki hweufana, atone mukadzi kwaanotonzi baba mamuka, baba maswera, achine pfungwa dzeudiki dzakadai. Aiwa ndakutuka nevacho vaakabereka. Na ndo pane ngozi, nekuti uchaona kuti pane time Namani paakaporeswa maperembudzi, ndokubva arambirwa mari yake, Gehazi ndokubva atera offering, ndokubva anotora mari iyeye. Kati she wangu anojaidza, munabatsirwa somudambudziko rakadai, tipei mari, ndokubva atorwa chikamu.
ndokubva chaendwa nacho. Achisvika munhu waMwari akanga azviziva kuti munhu wandaporesa uye watorerwa mari yake. Pane dzimwe nyaya dzinoitika dzinofambisa zita rakaipa. Unomboziva here kuti Naamani haana paakazomboziva kuti Gehazi ndezvemusoro wake. Saka anogona kutenge akaporeswa maperembudzi ende akatodzokera achiti ndakabhadhariswa. Saka pane zvimwe zvinhu zvinoitika muchifundisi chaicho zvinomutsa imwe nyaya yanga isipo. Iye agoenda aine chokwadi kuti shuwa muranda wake anobata mari ndiye akauya akaitora. But zvino munhu waMwari achiziva kuti ndo zvaitwa, anoti maperembudzi aye akuzove pamusoro pako nevana vako kubva zvino. Zvino uyu manjoyi ndiye ane njodzi. Zoreva kuti nekamwana kari kudhibhi nekari kumunda naamai vari kuchigayo, that same moment vakaona miri yavo yatanga kuchena namaperembudzi. Asi vakamirira vese kuti ngatimirire baba tivaudze chatiwira vasipo. Nyamba chakuwira ichi chadenwa nababa kubasa kwavo. Rombo rakaipa nderekuti baba vagone kuzoya vachitaura kuti chakuwira indini. Dzimwe shamu dziri kurova vana vako iwewe. Uri kunyazoziya kwawakaitambira nyaya yacho. Aika, waituka sekwe. Tine maKristu anongouya kuzongonamatirwa, haataure kwazvakabva achiziva kuti ndina zvandakabata-bata. Chanoda munamato bedzi, munhu waMwari kana mine simba ngazvibve bedzi. Zvakaitwa imwe nyaya iyi. Nyamba hazvidaro. Kusvika wareva zvawakabata. Now, vana vatatu vababa umwe chete, asi vanosiyana mafungiro nemanzwiro. Mumwe akaseka, asi mumwe anzwa bedzi guhu, akatsvaga chokufukidza mubereki. Mubereki achimuka akakomborera vakafukidza, akatuka vakaseka nemhuri dzavo. Zvimwe zvacho hazvizi zvekuona. Panapa tine maKristu ari kupindira paHebhroni, ane vabereki vafamba guhu rokusapfeka kumusha, vachimukira zvegumi vachibvisa. Munomboziva kuti vanhu vakawanda panapa vanoti mufundisi maoffering ndobvisa, zvegumi ndobvisa. Asi I wonder why zvinhu zvangu hazvifambe. Neasonitarisa zvakanaka, nasi ndinewe. Ende kana amen yako handakumboifambira, ndanzwa naye kumuzarabano. Kuda kungokubatsira bedzi. Now, pano pane vanhu vekuti kusvika pavasvika apa mubereki wake chaiye haasati awana chaakahwina. Kurera kwese kwaakaita, wese ari panapa asiri kuchengeta mubereki, chikonzero chake ndechekungoti hazvisati zvanaka. Zvikangonaka bedzi, hakuna ane pfungwa dzekutosaina kuti handife ndakaita. But mubereki ari kuchembera, ari kufa, ende ari kuenda aine zvaainazvo zvisina mwana asirwa. Nokuda kwemhando yemwana, mumwe wacho anopindira paHebhroni. Unoziva ndakataura naadzimai vangu rimwe zuva tichifamba mutauni. Ndaona mumwe mudhara akanga aine zvimagaba zvake nemamvemva anga akapfeka. Ndakati mama, munomboziva kuti zvichida baba ivava havapenge. Zvinogona kunge iri nzara, nekuti nzara nenhamo zvine malevels. Pane kumwe kushupika kunokurumbidza kufungidzirwa sokupenga. Watambura, idzo dzirimo, chisipo imari nezvekupfeka. Ndakati asi munoziva here kuti hazvishamise kuti mudhara iyeyoyo
ane vamwe vana vari ku-UK vari mhiri kwamakungwa, anovazvara 7. Vamwe vagotonorapa varwere, vamwe vagoticha vana vevamwe, vamwe vagoenda kunana Britain uko. Ikoko kwavari ikoko hakuna wani wavo kana time yavakafonerana kuti vaite dare semhuri kuti ngatitsvagei baba. But kwavari ikoko vari kuenda kudzichechi ende vachilidha vachiimba musondo imomo zvegumi zvichinyoreswa. Ndoda kukupuruvhira kuti denga rauri kuzamurira iri imbokanganwa. Panotori navanotori neruvengo chairo rwekutosotwa kana mubereki akauya pamba pake. Kusvika paunonzwa ndichitaura sokunara kutoti kweko kuberekwa kwacho kunokumbirwa, kunoaplaiwa here? Handina kukumbira kai? Iyo statement iyoyo ndikangunzwa waitaura bedzi, handiikomente. Chandakungoziva ndechekuti 5 years to come pauri pane machances akawanda ekutanga kupenga. Masymptoms ekuti anytime pfungwa iyoyo haimbofa yakadambura nepauri kana pasina vimbiso yekuzotachana kwepfungwa mangwana. Muri kunenzwara chechi? Mubereki wako ane ropafadzo yaanofanira kuisa pauri. Akava asinganamati chero akava anoroya, anofanira kuitirwa zvakanaka nokuda kwekuti chero achiroya haana kuzoroya iwe. Chero achinzi anodya vana vachecha haana kuzodzoka wodya iwe. Pane vanhu vari pano vamwe vanotobheja haana kamwana kanoenda kuholiday nekuti vanoroya vabereki vangu. Iwe musatambane nawe kunamata. Vana vanotorwa voiswa maoko pamusoro vasiya voenda. Kana vachidya ngavadye. Hallelujah. Kuma kutya kwamina ko ndokunotozosaka muroyiwe. Nombozaita hakuna muroya ndakuroyera munhu pamba pake. Okupira poison pake umva wafira ipapo. Fiye yakapinda maKristu handizivi kuti yakabva kupi. Anotyira upenyu hwake neupenyu hwemhuri yake zvekuti handizivi kuti chichinomboitika. Vari kutyirwa ava ndokwakamerera ndebva achiri. Baba vari kuti ndiri kuda nyama yemhuka ndidye. Kana ndadya nyama yemwana wangu ndinobva ndamukomborera. Pakuwanda kwamakaita kumhuri kwenyu kune hwani akamirirwa bedzi kufadza mubereki, ari kuzosiyirwa ropafadzo yemubereki pamusoro pake. Saka paakufanira kuitwa makwikwi ekubvutidzana nekukakatirana mubereki. Mumwe achiti wanyanya wakanga ari kwako mwedzi miviri, kwangu aita hwani bedzi, mumwe achiuyawo akati kwako kwawatomboita hwani kwanyanyawo, kwangu vakaita svondo. Vachibvutirana mubereki muchemberi, aenda pano akati naye vanangu ndichagona here kufamba. Vese vari kunzwa rweva vakabereka vana 3 bedzi, but menyu verengai kuti muri vangani. Hakuna anombogaya kuti iya Christmas yasvika iyi
Vana vevamwe vari kurongedzera. Bhazi rinosvikomira 2 hours. Ringori guru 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 guru. Pachiburuka marata, pachiburuka zvingwa, pachiburuka mabhisikitsi. Muchembere wako anongotarisa kurodhi kudai kuti anomborani asi rafa. Wanei mwana wekwanhingi. Haana kana kanonaka kaachamboziva kudya izvo zvine mavende wayo. Aona kuti kwauyiwa kwaamaindingi unozona auya wabereka ruoko. Tauya tati tiise munamatoka, nyamba hauzi munamato. Mukanwa mashata vakuda kunonaka. Vari kuti zvenyu makabereka munorangarirwa nguva dzakadai. Asi mbofa zvakakufambirai. Otako huyai kumba huyai toisa maoko pamusoro, but ndiri kutanga ndatokuudza. Hauna chiri kuzofamba. Misodzi yemubereki ine simba rakaenzana nesimba remweya wetsvina. Chiri kukunetsa mumba mako hachisi chikwambo chasekuru. Misodzi yemubereki akaraswa. Vamwe vacho vari pano vabereki navaberekwi. Wese ari pano mwana. Hakuna sina kuberekwa ari pano nditi. Izvozvi zvauri kuita izvi ine vangu vabereki. Vakaita zvekutondisuma kuti ava ndiwo mbuya yakundibereka, ava ndiwo mbuya yakubereka mai. Ndichivaonera pamba pavabereki vangu ini. Pandiri kuona kudaro ndiri kufunda kuti okay, saka ndo zvinoitwa naizvi. Ezvi zvauri kuita izvi uine mubereki usina chaunoita, vako vana vari kuona. Chaunodyara ichi unoikanda iri tsanga imwe chete asi unokohwa yamiguri. Uri kuita utsinye nokutaura mazwi ekushaina kudada kuti chembere kana munhu. Vanhu vakura vanoshupa. Vana vako vachinzwa. Nyamba pauri kudai zvapo, iwe uchisumuka pamba unosiya warayira kuti vadya kare. Munhu ngaadzidze kudya patime inodya vamwe. Zvauri kuita nemwana wako izvi, uri kutange watora baba, watorana ndibaba varazara, vatorana nemwana wavo kuti handiti mbonorova mumwe mudhara, voenda vonorova mumwe mudhara ane zera navarazaro. Varazaro vari kutsika, unenge mwana wavo ari kutsika, but ari kutsikwa mudhara. Nyamba pamuri kutsika baba muchifara kuti mwana wenyu ari kubatirana nemi, ari kutojaira kutsika vanhu vane zera nemi. Muri kunzwisisa? Kutya kwese kwekuti vakura havanzwa rokuri kubuda nekuti ari kutsikwa uyu ane zera namudhara. Uchangonzwa rimwe zuva kana akashayawo kurova. Muri kunzwisisa chechi? Zvauri kuita izvi vana vako vachiona, vari kudzidza kuti ndo zvinoitwa mubereki nhai. Aiwa tikuzvare. Timbokurambidza tikumisi. Tukugowanda kusvika pakwana timu yebhora. Kunoshaya kana 1 kanombofunga kuti wakaindepende uri kupi. Ugotanga kuti minamato emisodzi zuva nezuva vana vangu vakaendepi. Nyamba wapinda mumunda manje wakukohwa. Wakanzwa guhu iwe rekusapfeka kwemubereki kumusha ukagoitei. Kunotori nemumwe asina kana nebasa rese nevabereki zvikuru sei akati senge kuri kwaakaroora. Nyamba pandakaroora vangu adzimai avo takamba tachinja navabereki vangu chaicho handina kana 1 dhira takamboti tivape mari iyo. Takavasarenda mumaoko avo, iyo ndobva vasarenda vakavabereka mumaoko mangu. Tinoendera makwikwi ekuti toda kuona kuti ndevapi vachagara mushe. Kuna vamwe vari panapa vabereki vatone vana but udiki uchirimo.
Tibaba vakaroora. Asi pesi pane angutaura mai wake. Sadza rikangoipa amai vangu vaibeka rakadai. Sauti ikangoenda saamai vangu. Baba. Ndebvidzo kukura. Wamuri kungoti mai apa ndevapiko? No wonder why ukaverenga Bible rinoti zvino murume achasiya baba naamai. Harina kumbengera kuti mukadzi ane problem yekurumuka kuvabereki varume. Kune vakadzi vari pano vasingaziye salary payslip yemurume wake, but mai vake vakabereka vachiziya. Wakaroora time yako yekuroora isati yakwana, dzisati dzamachuwa dzaibva. Mapururu dzakandiri kuuya neko kuvutiko. Uchanzwa meterwa dzako budawo nepakona. Hallelujah. Vana baba muri pano here? Kwana mai muri pano? Iyo Christmas yarongwai. Uregedze zvako. Andidi kugara patafura naadzimai vangu ndichidya zvine misodzi yevabereki vako. Mubereki wako utonditarisa kuti ndichiva kuti zvake akaenda kuchifundisi ndiyakutodya mari yemwana wangu. Kunge mubereki muchembera chaenda kuBible college kuti anyangire mari yako bedzi. Ina handisi murombo, Mwari wakandipfumisa. Ndoda kudyira mari yako soto ndoidya kusvika wakomborerwa. Asi handikusiye usingazive. Ina handimbofa ndakaparidza ndichikudza kuti handiide. Ndotoida. Ayako ndotoida. Muupenyu wemunhu mumwe nemumwe une vanhu vaviri vanokonzera kuti uropafadzwe. Mufundisi wako nemubereki wako. What all right? Chii chinokonzera kuti vabereki vako ivo vakaita dambudziko? Wakambonera kuti mumba kune mumwe mwana anongoudzwa kunzi kuno kuita dambudziko, kuno kwashota mari yechigayo, kuno kwarwariwa. But kuita mumwe asingaudzwe. Vakapedza newe kudhara. Ngoti aiwa inguva yakauyawo zvinoitika, unokaruka wangozvarawo ndizvozvo. Chirega azvionere. Amwe amai vari panapa vari kuti chokwadi dai murume wangu anga ari panapa azvinzwa. Nyamba haimboda murume wako. Nekuti vako varoda kuti vachengetwa, havaziriwo vari kuzochengetwa. Chengeta vake. Izvozvo zvega ivhangeri yakakwana iyoyo. Vake ngavadiwe. Ivo vachikushora, vachikutuka, vasingatende, ivo uchitutira bedzi. Kutaura chokwadi hakuna benzi rinorova sadza. Angapenge zvekuvharira kana pa growth point yese mukaisa mukonde wesadza bedzi. Nona rapfunya chisero rakudya. Ukavachengeta bedzi mushe ndipo uchavapedza simba ravo. Ichokwadi hama dzaka hadzikude, but makasanga nawo. Nasi yakaipa. Mumwe akatozorora so akudzwa kuti iyo. Hainene because ino vangu vakafa nchiri mudiki. Zvavakafa uchiri mudiki ukazonokurira mubako rekupi kusina munhu. Ukatozoita mumwe akakuchengeta asiri akakubereka, ndiye anofanira kuteterwa zvakapetwa nekuti anga asina right yekukuchengeta. Unawo anaba mukuru iwe, anaba munini variko.
vapfekenuka vari kusekwa muguta uko, mwana aripo. Mubereki agoita mwana anosenza, anomukira, anoenda kusvondo, anotoimba nekuenda kuona prayer nekukwira makomo vachimudana. Pati ugoita mai vari kuchengetwa necare kumusha, zvimapoka zvekunze kwenyika zvakutouya kukurosa bhodha kuzorangarira mai vakaraswa. Vakuita masaga okukandirwa nemaherikopta vachitsitsirana kunzvenga mabhagidhi echibage vachinovatako, but aine mudungwe wevana. Pane mapoka imhiri kwamakungwa aita take over nzvimbo yako kuti mubereki ararame. Nasi hakuna kana hwana akakotsira ari pano. Munhu wese akatarisa. Usamona akatarisa kukanhu kati zii. Pane rimwe ziso raunonyatsoona kuti harina chariri kuona iri. Raenda kuruzevha zvokuti baba mukuru, mubereki wako, mubereki mumwe nemumwe wemunhu ari pano ane ropafadzo yakaiswa maari. Chero ari mutadzi werudzi ane kona yakasara yakagara makombororo anofanira kuenda kuvana. Ita chinhu chekuti mbuya iyoyo icheme bedzi nemufaro nokuda kwako, uone zvinoitika. Vanoguma vamwe vana vomba menyu vakukuitira godo kuti zvimwe zvinoitai muchitiudza ikona kungoenda mega. Wagona kuzvikonekta kumubereki, wobvisa makombororo ari maari. Uregedze kusiya mubereki iye achifa achienda neropafadzo yaifanira kusara pavana. Ndiri kunzwika zvakanaka? Ipapa ndo patine problem. Tosara toparidza, mufundisi anopiwa zvakati, kuchechi kunobviswa zvakati. Kana akabereka 9 manzi achinyimwa, motaura mufundisi auya zuro kudya mari yake. Imbotirai tikone yakamuibate. Pane vari pano andori nemari dzakatoita kutenge dzakarevererwa. Wake chaya mukadzi kuti abate yedomasi anenge aurukirira mutupo. Kuti ibude haana kana musi wakambowachirwa mari musheti. Yabviswa inosechwa kumeka sure kuti haana mari inotambanukira kumukadzi wake kana kumwana. Achine godo nemhuri yake chayo kuti idye mari yake. Motaura zvekuchechi. Mwari ngavatibatsire. Hallelujah. Ay. Munomboziva kuti pamba panogona kuita dambudziko. Mumwe agonzwa kuti tinofanira kuita asi mumwe zvichiparidzwa so. Wacho ari pano ndiye anonyima, but ari kudemba asipo anopa. Munomboziva zvinoitika izvozvo? Kutodemba kuti dai nhenga ari pano iwe uri wese.
nawaise kutamba naye. Ndosaka uri kuona kuti dzimwe dzimba chaidzo kana wakaverenga bhaibheri yavo zvakanaka uchaona kuti vatumwa pavakauya vakazogamuchirwa naAbhurahama. Ndiye akanoorganiza zvinobikwa nenguva yevaenzi mai vagere. Ivo ndivo vane dambudziko remwana, ndivo vane zvavari kuda kubva kuna Mwari, ndivo vanogona kudzoserwa kumusha kwavo. But havana zvavari kudi. Vatumwa vachibva ipapa vachienda kwaRoti vakazogamuchirirwa futi nani naRoti mai vari kumakuhwa. Unonyima mumba zvokuti baba ndivo vanonyengetedza vaenzi, koma akungoenda nenzara. Baba vanotanga vachambokutarisa neziso vachikutswinyira kuti naye ko vaenzi vongoenda. Ivo nengo vakati teshe zvako kana kuzorora kunzwa kuti tiri pano. Imama ivi. Ukaona uri muKristu achine dambudziko uchiri kuzwa kamoyo kari kuti kamoyo kurwadzirwa chikafu, hapa chine rwendo kuti utange kunamata. Ndopandokudza kuti kwauchiri kwacho chero mabinoculars atimbokuona, uchiri kure nenhau dzekunamata. Sadza ingredient yehupfu nemvura ndozvauchiri kunzwa moyo kumira kwazvo kuti vaenzi vakuwanda. Sadza asikana haleluya, haleluya. Itamumba munodyiwa. Aika tinozviziva zviri mudzimba umu. Ungaone ndebvu shoma idzi ukafunga kuti asati akuziya. Takutoziya. Kungoshevha zvedu dzingadai dzachena manje kudai. Takutofunga zvekuritaya. Hallelujah. Kunotori language yasaka vabereki vako havachauya kumba kwako yawakataura, imwe yacho yawakatokanganwa. Nekuti demo rinokanganwa asi muti wakatemwa udi. Une mazwa wakatotaura ausamboziva kuti wai vasingade kuuya, handizive kuti sei vachisarudza. Zvakataurwa newe zvavakatonzwa kwete zvamakuhwa. Iwe uchifunga kuti kutaura chibhende nyamba vanhu vakuru vanoziya. Vakati akana zvakadaro ndinofirei zvangu nokuuya, ndine musha. Chembero unogara zvake kuruzevha. Pane language dzekunyima. Unosvika pamba paunofarirwa ugohagwa ugodii wagomburuka newachifara, but unopabata bedzi. Panapa panongoda mazuva maviri echitatu tinge tadzokera. Norunzwa kuti harulaste rudo. Iwo kaona wagara pamba, ona wakuigironze vagezese maoko. Chikuva naro sadza racho tigovabikira baba kana vachinge vauya. Uri kubva watomva watyisidzirwa kunzi rauri kudya ranga rine zita. Ranga riri rababa sine mhaka yekuti maramba mugara pano. Chidyai tigovabikira. Mudzimba umu ndoragara rimwe gore akomana udikika. Tanga tiine imwe mhuri tiri kumusha kwedu kukona kwamuzarabano. Tanga tiine imwe mhuri yataiwirirana nayo paushamwari hwezvedu, asi vakanga vari vana vekuchipari. Saka taiwanzoda kuti tikatandara kwedu mangwana toenda kwavo kwedu mangwana.
Saka vanga vakukurumbidza tisati tauya iwo wodi vouya. Kana tikaenda kwavo dzimongoti yavo nayo wadi vadya. Zvino vaiuya kwedu todya. Tapedza taiwanzo bika chimpota hai chechi. Chechinota haya the pot chi. Tonwa tea manero. Saka time yedu manje takazogona kuilaina tisivafana vadiki diki tandiripo tisaibika. Saka takatatamira kune imwe nzvimbo mai ndomva vasara kuno kutsaru ndobva taenda kutsva kune minda mwe mitsva. Saka tandingori ikoko kuna baba dzimwe dzacho baba vangu asingazita. Saka tisivafana taibika. Tingodyisa mudhara zvinhu zvisina basa izvizvo. Saka tanga kutaimira manje time yesadza kwavo nekwedu. Tichipedza taiziva kuti vari kupedzawo. But yaizorasisa manje ndeye tea yemanheru nokuti kwavo kwanga kusina. Saka waizoona tum wadi. Ha! Rimwe zuva usaina kazoseka ndakunamata takomana. Rimwe zuva ndobva tadzoka kuti avo vakuya. Takabura chimpota tikadira marashi mvura pamarashi. Tikapinda chimba chedu chaivharwa nedhiramu. Vatakukurudza dhiramu vatavhara kutora machira kufuga. Tikanzwa rugare. Tisvikawo zi. Ndobva vasvika vakugogodza dhiramu. Mararwa eromo. Hapana akadaira. Tikanzwa vanenge vakotsera tikanzwa avo uto. Vakuenda. Vaenda zvekusara kukwidza moto kusvika paita mamwe marasha. Tichibheja kuti havadye bedzi. Zvakaoma. Ndiri kutaura zvekare, but kunotori nezvitsva zvichiri kuitika mudzimba izvozvi. Nevanhu vari muno. Munhu anobvunzwa chaafambira ari panze aregedze kuona kuti anga taaredi kudya. Kazonzwa vamwe amai vakuti vaona kuti vamwe baba vagarira havasi kuda kuenda. Ndomga mvura yepamoto ndoyavaona ndomba vasumuka mai ndomba vanobata stovhu vati kityi. Kanzi ewe chandinourayira zvangu poto yangu nemvura iri kungofashara sendakuda kuzobika izvozvi. Ndomba vadzima. Baba che ndomba vasumuka wangu akapfeka bhachi. Kanzi chandinotsvirawo sendiri kumhanya. Ndomba vagadzikawo bhachi. Munenge masangana ipapa. Hallelujah. Hallelujah. Ndakazombodzwa mumwe akamboedzwa kunzi tokuitira sadza here kana tea. Zvikanzi aitai ju tea sadza richifanira kwata. Ukaona uine problem yekudyirwa zvinhu papa nevanhu, kurumbidza kunamatirwa. Manenzwa? Uri kuramba kudyirwa, wauri kunyima uyu, mubereki wemumwe, asi wako ane kwaari kuraramira kumusha. Vanhu vese vakava nemweya sewauinawo kusada kudyirwa, mai vako vangadai vari kwezvozvi. Mubereki anoparirwa mhosva muvillage yekambudzi kadya dzinde rimwe chete rechibage, pagoitwa dare rebhuku rese vagochomoka vachiuya, igonzi sondo rinoya futi, sondo rinoya futi. Mubereki achishayiwa chokuripisa, ipapo achadya kambudzi kana tuviri
ndomva ari panaiko kadya kacho zvinopa kudiwa kamwe agooneswa ngwecha aine mwana ari kusenza. Vanhu vagoti mufunga asane vana. Kana ukaendako kumusha wakapfeka zvawakapfeka izvo haunyare here kumira nomubereki wako? Unomusuma here pavanhu kuti ndiye? Vazhinji vanenge vachipa mhosva. Ndezvake izvo. Ndine upenyu hwangu, ivo ane upenyu hwavo. Ichokwadi. Noa wakarumwa nechekuchera. Chaakarima ndo chakamupfekenura. Asi une vamwe vana vakamukavha. Havana kudzidza hongu vabereki vako. But mhosva yavo inofanira kuripwa newe. Chechi yaJesu muri kunidzwa zvakanaka. Asi tikabvunza panapa kutongobvunza bedzi kuzvidenhera kunyeperwa kuti vakapedzisira kutenga chavakatengera mubereki varipo here ende rini unzwi nyeperwa inoitwa ipapa. Vese vakamirira kuti mari dziungane. But wako mubereki akakuchengeta zvakaoma zvakapuresa nemumvura vaitanga newe zuva rikapisa iwe ndo waenda pamumvuri vachienda panopisa. Chii chinokonzera kuti mubereki wako akanga asingagone kudya nyama yehuku iwe usipo zvauri kugona iwe kudya mubereki asipo? Chii chiri kuitika? Unotoona mumwe muchembere atopinda basa ragadhi. Sekuru vachembera vokuti kusumuka chaiko anotangira panana nosumuka ako achipetenuka musana. Iyo tsvimbo yakabata uchiona kuti iri kumuremera. Yeometi ndoda. Kuti ufunga kuti chakarinzwa ipapapa mbavha inozonzi kuseni tinoona pakasungwa vakomana kunzi vabatwa nasekuru. Chando chichirova mvura ichinaya. Vanenge vachingota mvura yekuvhika neruoko kudai. Vaine vana. Mwana anenge agere zvake musabhabhu make achipuruzirwa gotsi nemudzimai wake. Darling, sweetie. Itai. Tingotaura bedzi kuti tipfume takawanda. Isu vamwe tiregedze kudya mari tega. Uyo uzoti join now. Esi tiri kudya nhaka yekuti vabereki zvakanaka. Chechi yaJesu muri kundidzwa zvakanaka. Vangana kuti mufundisi pfuurai pamberi ndibatsirei. Uya nenyama yemhuka ndidye. Fana ndokubva anodzingirira. Nyama yacho yemhuka yakataurwa nababa haiziye. Vangasataura mudanga. Vangati mhuka vaida iri nhoro kana nyati. Isiri mufenzi inokunetsa kubata ndo yandiri kuda. Yacho mari iri kukunetsa iyoyo ndo iri kudiwa nemubereki wako. Mubereki wako kana akadya zvakunetsa kuwana ndo zvinobvongodza tsime remakomborero ari mavari. Mari hongo hauna, but mubereki anosvika paanogara muchimba chakunge chakuda kudonha. Mvura ichinaya anova takagara mukona. Makaiswa majagi. Kunoko ana mwana bhiridha. Ari kuvolontiya kuisa foundation pachechi. Vachivakira vana vevamwe. Navabereki vevamwe. Zviri nyora stereki kusenza kunogadzirwa mafuta. Mubereki achidya muriwo usina. Kuchingwa
Mbereki achambochiziya. Kwadzinosonwa mbatya kana size yombereki wake anopfeka size haizive nabasa nazvizvo. But mpinzomu titi ngatidedze makomborero. Munonamatwa zvekuti nekukwira makomo vamwe vachizvidiridza vachizvinaya nemaropafadzo ega. Nyamba ropafadzo yako waisiya mumba uchinoitsvaga kugomo. Zvimwe zvauri kutsanyira unombenge wakanzitsanya. Mbereki wakamupiwa ngaafukidzwe. Vanhu varegedze kuona kusasimira kwembereki wako iwe uripo. Nganizwa here? Dzimwe nguva hazviitwe pese pese. Kawanika kaka. Kawanika kubvunza mai vari papa kuti hembe yamakapfeka yakatengwa rini? Kare. Kubvunza baba varazara kuti bhachi nderarini? Kare. But zvichingoripo. Aumbobuda mubhajeti nokuda kwemubereki. Azviti. Ukaona wabuda mubhajeti watopinda. Watopinda mune inonzi bhajeti manje. Asina mubereki. Ndozvinokonzera kuti siyane manje. Isu vamwe takadzidza kutenga munamato. Unomboziva munamato inotengwa? Takamboona imwe mbuya tiri mune imwe kombi. Ndokubva vashoterwa nemari yokubhadhara. Ndokubva vandururudzwa nemakondakita. Naye muchemberi kuedza kutsanangura vazukuru vakagonzwa. Kusvika yatonzi ngarimire. Mbuya iburuke. Mbuya wanga nechitswanda chavo changa ainacho. Zvikanzi handina kana mari muriwo wewe kutonotengesa. Ndikaona uyo vakuburutswa mbuya wewe. Vapanze. Ndikati kondakita mari ya mbuya yakakwana. Chivadedza vadzoke muno vadzosere yavo yakashota. Anzi muchembere anzi yapinda. Next time sazviite izvozvo. Kwakutopa warning ndiye azodi azovapukunyutsa. Next time sazviite. Ndobva muchembere yapinda. Takunopinda mutown. Ndikaona kuti mari yeye haasi kudzoserwa. Ndikati kodzosera kambuya mari yavo. Vanzi alright. Vandamubvunza kechipiri zvikanzi alright. Takutoburuka. Ndikati mbuya handira kukuwedzererai. Ndakubhadharirai yakakwana. Saka uyu ane mari yenyu ngaakudzoserei. Ndokubva averenga mari yezviyasha ndobva adzosera mbuya mvaridza tsamwa achipinda mukombi. Uone zera racho. Vakomana zvimwe zvamunoita kana muri kubasa uko. Munozvitorera shamu. Chero mukanzi muri kuindastri muri kuvaka imba manakidzwe zverudzi rwupi. Kusvika pakuridzira miridzo vakadzi vevanhu. Munozvitorera shamu. Usafa wakanakirwa zvekupedzisira wakuita zvinhu zvinenge zvisirizvo. Mwana mudiki akutonzi ndamupa mari yakakwana akuda kunyimba kuba futi bira mai vake. Ndakati mweya uyu unogara paiko mumunhu. But kutenga munamato ndekupi? Muri kundiudza here kuti mbuya iyi kana yakuzononamata ingasiyewo zita rangu. Azviite. Indakadzipfodora ngonono dzichirira nemuridzo. Ndokomuka zvinhu zvangu zvakufamba. Why ndine vanhu ndakabhuka minamato. Kune vanga vakaremerwa vanga vapinda patsaona vatakapukunyutsa. Kana vakunamata misodzi yavo yakubuda vandisiye. Zvondizorodza manje. Ndosaka yaunonamata 4 hours zvako hazvifambe. Dzangu 2 minutes dzine zvibereko. Ndakaziya zvokuita. Ndanzwikwa. Rwendo rwuno uri kunovatora. Voiwa navo. Ivo vachitovapukuta futi nekuti vainyimawo vabereki vavo.
tovaudza kuti vana venyava vanga vachikunyimai nekuti mainyimawo, asi tavarambidza kuti vasakohwese vabereki, nekuti ukakohwesa pakukohwesa unenge uchidyarawo futi. Saka tavadzidzisa kuti vasatsive zvamakaita, chitendeuka iwo. Amen oye. Hallelujah. Vari kundivimbisa kuti ndiri kunovatora sumudza ruoko rwako. Tarisaone. Ari kundivimbisa kuti ndiri kunotora vangu vabereki ndovakumbira vauye sumudza. Hakuna asina mubereki unotori naye. Hauna waunoti baba, hauna waunoti omai. Tikaramba totaura zvavafundisa vanotora zvakati. Chokwadi. Ene chakudzidzisai. Ina handizombori mushumiri anozokudedzerai mumwe anozomboyawo kuroverai musaga ndakagara apa nchinge ndisi. Zvandinoziva ndinonyatso kuemutira nonyatso kupa. Twese twaunofunga kuti hazotaurwe. Unozoita dambudziko pasangano. Uchatonzwa kuti chitaurwa panapa. Handina chechokwadi chinokubatsira chandinosiya ndichityira zita rangu. No. Manenzwisisa here? Vangani vari kuti ndiri kuda kuzoshanduka gore ratiri kupinda here. Mwari ngaandibatsire. Ndoda kukomborera vabereki vangu vaone chavakabereka, vadzoserwe mazuva avo okuchema nemisodzi yavo ndiipukute. Urege kuda kunozevezera nevamwe vamakaberekwa navo, havana kumboinzwai. Chero ukada kunoisuma unoitaura nepamwe, wagoshaya kuti saka chichakubata ipapo. Nekuti painotaurwa inenge ine kuzodza kwayo, pakuzoda kunopakura rwepiri zvinenge zvapora. Saka iwe wanzwa takakuita zvikuru kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Handitika hatisi kuzomboisiya maropafadzo. Chero ne revival kana iri kuruseti kana chichiri kuuya tenge tichirova muchokocho kusvika waitirwa zvakanaka. Ngatipe Jesu chipo chakuombera.